Nokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe nezita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Muzuva ranhasi ndakagara nasekuru vandinavo pano vachatiudza zvizere nezita ravo nezvavanokwanisa kukubatsirai nazvo. Nokuchingamidzai sekuru. Tinofara ino sekuru. Alright, makasimba here sekuru? Takasimba isu. Alright, sekuru ni mubvunzo wangu kutanga ndokuti munogona kutiudza kuti zita renyu ndiani? Inini ndinoitawo chisekuru chiko chaMazizi. Basa rangu ndiro kubatsira vanhu nematambudziko akasiyana siyana. Vanorwara, vanetsiwa nezvirwere, vanonetseka mukati memusha kuti dzimba hadzisi kumira, vari kunetseka mukati memusha nemweya wekuda kwezvikwambo, kana kuti vari kutambudzwa nedzimwe hama mukati memusha. Izvo tinobatsira. Vakabirwa vese tinokwanisa kubatsira kuti chinhu chawakabirwa chidzoke nembavha yacho kuti yakaba ndiani zvisi zvidzoke. Alright, sekuru zita renyu ndofunga ndo chaita chinhu chekutanga kuti chandiita kuti ndibvunze kuti rakatanga sei, zita rakabva kupi kuti muzonzi chiko chaMazizi. Chii chaitika? Iri zita iri kunzi chiko chaMazizi asi zita rangu rokuzvipa, asi izita rekuti panzvimbo yandaishandira kunzvimbo inonzi Rafungura, varoyi vemukati menharaunda vaiedza nepavanogona kuda kudzikisira basa randaiita. Vaitumira zvavaitumira, asi zvavaitumira izvi ndaizvibata. Mazhinji acho anga ari Mazizi, saka ndaiti ndakabata padare pangu Mazizi ndaibva ndati zizi roro ngaritoita sei, ngaritogochwa, ngaritopiswa. Saka ndopakabva zita roti chiko chaMazizi. Alright, chiko chaMazizi, which is really very interesting kuziva kuti makasvika pakunzi chiko chaMazizi. Sekuru, vanhu vazhinji vanoda kuziva kuti muzosvika pakuita sekuru mugokwanisa kugona kubatsira vane zvirwere zvamataura pekutanga kuti munogona kubatsira vane zvirwere, vanobirwa, vanotumirwa zvikwambo. Makangotanga makadaro here kana kuti chinhu chekusirwa here kana kuti kuberekwa makangodaro? Izvi ndingazitsanangura nditi zvaive mandiri, asi ndisingazivi kuti zviri mandiri nekuti ndaive munhu ainamata. Takatomboita maprofita kuchechi, ndozvakatanga zviri pandiri. Saka kuzokurapa izvi zvakagara zviri mukati menyama yangu. Ndabva ipapo ndopandakazoenda kuita zvichidare rechivanhu, ndopakazosvika dzimu riri pandiri rinoita kuti ndibatsire vanhu. Saka izvi ndingati zvaive mandiri mukati meropa rangu. Alright, sekuru, saka imimi mune mhuri here? Mune mudzimai nevana here kana kuti? Ndine mudzimai nevana, ndine vana 3. Alright, ndinotenda sekuru. Ndofunga tingade kusvika panhau yatanyanyofambira pano kuti munogona kutitsanangurira kuti pamunozosvika paya kubatsira munhu vanenge vauya kuno here ende munenge maone kuti mugone kuzobatsira. Ini vanhu vanouya mudare mangu ndochivheneka kuti dambudziko raanaro nderei, uye zvidzimu riri pandiri ndinozotaura kuti munhu ngaabatsirwe so kusvika munhu ayambuke dambudziko rake. Alright, ndinotenda sekuru. Mumwe mubvunzo wandinawo ndewokuti sekuru, imimi munhu vazhinji vacho tinongonzwa kunzi nasekuru vanorombesa, vamwe vanobvisa urombwa. Imimi makamira papi chaipo? Inini vazukuru handirombesi, handina chourombwa chandinokupa, asi ndinobatsira pakarombwa, pari kutambudzwa ndopandinobatsira. Ndipo pamunobatsira. Sekuru, uye mubvunzo umwe watinogona kuwana kune vanhu ndokuti zvino pamwe pacho patinobatsirwa asi uchozonzwa kunzi zvinhu zviya hazvina kuenda, zvikuramba zvingoripo, vamwe tanita nekufamba nekukwira nekudzika. Chii chatinogona kutarisira chinyowani kune sekuru chiko chaMazizi? Kuna sekuru chiko chaMazizi tarisirai kuti mubatsirwe dambudziko renyu richipera. Hongu vabatsiri ndo varipo, nokuti zvinotsanangura zvinzi nhamo nematambudziko ndo zvinobika upenyu. Kana wasvikirwa nenhamo nematambudziko unokura pakurarama kweupenyu hwako. Chifamba kuti dambudziko rako riite sei, ripere. Ko sekuru, ndinokumbira kubvunza kuti pamushonga yenyu yamunoshandisa vazhinji vacho unonzwa chinzi ndakabirwa zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Munokwanisawo kubatsira vakadaro nekuti vazhinji vacho vari kuita nhau yekuti zvinhu zvake zvinongobiwa ende ozonzwa kunzi ndaenda kwakati haana kubatsirwa zvakanaka. Ini ndinobatsira zvinhu zvinenge zvabiwa. Ndinobatsira nemishonga yandinoshandisa yakasiyana siyana zvichienderana nokuti wabirwe chii. Ndo zvinhu zvandinobatsira. Zvinge zvichienderana kuti wabirwe chii, ndoona kuti mushonga wandingashandise pachinhu chabirwa ndoupi, ndoita kuti munhu wacho aite sezvinhu zvinenge zvaaba zvacho aoneke kuti uyu ndiye akatora.
Tinotenda Sekuru. Ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera vanenge vachidawo kuziva kuti zvino kana vachida kubatsirwa vanokuwanai papi kupi. Pari zvino ndiri muno muHatfield ndo mandiri kubatsira vanhu. Ndo pandiri kubatsira vanhu pari zvino. Vese vanoda kundiona vanouya kuHatfield. Hatfield papi pane nhamba here kana kuti kune vanogona kuonana naye kana kutaura naye because vanhu vakauya muHatfield vazozoti papi chaipo chaipo. Pane nhamba dzinenge dzichibuda, nhamba dzamunofona mubatsirwe papi kuti muzive kuti munofamba sei. Sekuru, ndofunga pamazuva akapfuura takaonawo vhidhiyo yemunhu aiva nenyoka yake yairutsa mari achiita zvaanenge aita. Sekuru, munogona kutitsanangura kuti chii chinenge chiitika ipapo? Nokuti vazhinji unonzwa vachinzi dzimwe nyaya ndedzekugadzirira kana kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Imi munogona kutibasa kuti chinziso kuti chii chaiitika ipapo? Vazukuru zvinhu izvozvo zviriko, asi nekuda kwevana vatinavo mazuva ano vari kuda pfuma yavasina kusenzera. Makatarisa vhidhiyo remurume akaromba kuLimpopo, anga ane nyoka yerutsa mari ichirutsira mubhegi. Zvinhu izvozvo zviriko. Aita kana notenga mari yedzoka mukati mebhegi rake. Zviri vano kutsanangura kuti mari nyoka yaiba mari kwese kwaanenge aenda, kwese kwaanenge achifamba. Zvinhu izvozvo zviriko vazukuru. Nekuda kuti vazukuru vatinavo vane nungo dzekusenza, havadyi chiziya ravo, vanoda zvinhu zviri nyore. Zvinhu izvozvo zviriko vazukuru. Alright, Sekuru, mataura kuti zvinhu izvozvo zviriko. Kune vazhinji vatinozonzwa pamaredhiyo, ndibatsireiwo, ndakazoenda kwakati ndikaenda kwakati. Imimi Sekuru, chigoo chaMazizi, ndidzo nyaya dzenyu here idzodzo, munozvikwanisa here? Izvi ndinozvikwanisa. Vese vakaromba vachishada uromba hwavo ngavauye kuna Sekuru Mazizi, vabatsirwe chikamu chavo zvivaitire zvakanaka. Vabatewo pfuma inobatika iziya ravo, kwete ziya rokurombwa. Rouromba rinopesera kanganisa mhuri, rinokanganisa vana, unovengana nehama nekuda kwepfuma iri nyore. Alright, Sekuru, tinotenda. Sekuru, tanga chida kuti mutipakurirewo zvizere panhau yekuti pamanga muchiti munorapa zvirwere, mutiudzewo zvirwere zvacho nemazita azvo nezvimwe zvamunokwanisa kubatsira nazvo. Ndiri ipapo zvakare pane nyaya tinonzwa yekunzi munhu akasunga mukadzi wake kana kuti vanhu vozonzi vanamirana. Ipapo munogona kutitsanangurira kuti zvichifamba sei, zvakare mutitaura nezvirwere zvamunokwanisa kurapa nemazita azvo. Sekuru, chigoo chaMazizi vanobatsira murume akasungwa nemadzimai ake, vanobatsira mukadzi akasungwa nemurume wake. Uyezve Sekuru, vanokwanisa kubatsira nerukawo kana une mukadzi asingagadzikane mukati memusha wako. Kunyange mukadzi une murume anobuda ane zipi inongovhurika pese pese, Sekuru, chigoo chaMazizi vanokwanisa kukubatsira kuti murume wake agarikeke aonane newe chete bedzi. Sekuru, chigoo chaMazizi vanorapa zvirwere zvakasiyana siyana sezvirwere zvekensa yamunoti nduta ine chivanhu. Sekuru, chigoo chaMazizi vanokwanisa kupedza zvirwere zvakafanana neizvozvo. Sekuru, chigoo chaMazizi chavasingakwanise kubatsira munhu ane chirwere chenyika ichi cheAIDS. Aiwa, ipapo Sekuru, chigoo chaMazizi vanokurudzira kuti ngatiendei kuchipatara tiongorore ropa redu tikwanise kubatsirika. Asi Sekuru, chigoo chaMazizi vanorapa zvirwere zvendambirira zvokuiswa neuroyi, ndo zvinokwanisa kupedzwa naSekuru, chigoo chaMazizi. Tinotenda Sekuru. Alright, tinotenda muri yeZimbabwe. Ndofunga mazvinzwira hanzi naSekuru, chigoo chaMazizi, kana une dambudziko rako, wabirwa, uri kurwara, une zvakawanda, ivo vataura nemashoko avo vakati ini handirombesi asi ndinobvisa zvinenge zvaiswa paurombwa. Muri yeZimbabwe vandakagara navo pano, tasvikawo vari pano, ndokubva tataura navo, vakatiudzawo nhau yekuti vakanga vakauya kuzoona Sekuru, chigoo chaMazizi vachida kubatsirwa. Tichada kuti tinzwe nhau yavo kuti kubatsirwa kwavo kuti zvakafamba sei kusoti vasvike pakubatsirwa zvichibudirira. Tinokutendai mukoma. Tasvika muri pano makagara, ndobva tataura nemi mukatitaura kuti aiwa takauya tikabatsirwa. Munogona kutiudza zvizere kubatsirwa kwamakaitwa? Chabani, tanga kubatsirwa kwedu takabatsirwa naSekuru, chigoo chaMazizi vachiri kufamba, vakanga vari kuarea yekwaChiota. Ndakanga ndine dambudziko refamily medu raita kuti tisakwanisa kunge tiri pamwe chete nemhuri tichionesana mararamiro nemagariro akanaka. Muhomba medu takaberekwa tiripo 5 vakomana, but tiri 5 vakomana, 3 vakomana vamwe vanga vakawana, isusu tiri 2 hatina kunge tiine madzimai. Kusvika ndasvika pa28 years. Pa28 years ndo pandakazosangana naSekuru, chigoo chaMazizi, ndichichemawo pavari kuti ndiri kuedza nepandogona napo kupfimba kuvasikana
ndiri kuedzawo kugeza kuti ndikwanise kuonekera, ndiri kumboedzawo kuwana zvimwe zvose zvingaita kuti ndibatsirike kana kuenda kumasoro, asi handinawo umwe wokufambidzana naye. Ndopavakakwanisawo kundirapa nenzira yavakashandisa nayo. Vandirapa ndopandakazokwanisa kusangana nemudzimai wandinaye uyu anonzi Evelyn. Saka ndasangana nemudzimai panguva yatakadanana. Musati maenda mberi ndinokumbira kubvunza kuti mangoti manga mune dambudziko ramanga muinaro. Dambudziko iri ranga riri dambudziko rei? Dambudziko randakanga ndiinaro nderekuti pese pandaifamba ndichida kuti ndiedze kuva nemusikana wokufambidzana naye, hapana aikwanisa kutenda kwandiri kana kuti aikwanisa kuzvibvuma kuti ndingavawo munhurume akavimbikawo kwaari kana kuti angakwanisawo kuva nemusha nemusikana wandinenge ndabvimba. Zvaingonetsa kuti ndive nemusikana wandofambidzana naye. Alright, munogona kupfuurira mberi pamanga masira. Saka pandakasangana nemudzimai ndakaona zvakabva zvatanga kufambidzika, zvakabva zvatanga kuendeka. Hazvina kubva zvazonyanya kundoomera kuti ndikwanise kupfimba mudzimai wandave naye. Hazvina zvekare kubva zvanyanya kundoomera kuti ndikwanise kugarisana nemudzimai wandave naye. Saka ndinoona kuti Sekuru vakandibatsira zvakanyanyisa. Kusvika pari nhasi ndazouya kuti ndikwanise kuvatenda kuti Sekuru, ndakabatsirika, mudzimai ndave naye, uye ndiine mudzimai ndakambosangana hangu nerimwe dambudziko rakaita sekuti rakati kurei, asi rakabva rareruka mukunge ndavaudza kuti ndo zvakanga zvakuitika. Ndakanga ndazosangana zvekare nerimwe dambudziko rekushayiwa mwana pakati pangu nemudzimai. Ndikadzoka zvekare kwavari chave chinguva pandakanga ndavaona vari pane umwe musasa kwachief nenguo kwachiwota. Ndakavasvikirawo ndikavaudza ndikati, Sekuru, mudzimai ndave naye, asi kuti ndichiva nemhuri zvine zvakunditi tambudzei, nekuti ndanda nemakore anokwana kuita 2 ndisina mwana, ndisinawo kunge ndave nembereko nemudzimai wangu. Saka pandakadzokera kwavari vakanditi, zvindinetse muzukuru, enda hako kumba kwako undigarirawo mazuva ndoda kuti undigarirewo. Ndo pandakazonzwawo mudzimai wangu achiti pari zvino ndinenge ndazvitakura. Sly Media TV, building bridges.